Kwaziwai vana vaMwari, mufaro wangu kuti tiri kusangana mukati menguva dzino tiri munzvimbo dzakasiyana-siyana panguva dzakasiyana-siyana nekuda kwekuti Mwari vari kutichengeta munyasha dzavo. The fact yekuti you can hear my voice and you can see me, it tells that God is taking care of you. Kune vamwe vakashaya mukana wekunzwa, vamwe vakashaya mukana wekuona, ngatitendei Mwari kuti kubva kusvika kwakaita mhepo huru yeCovid, iwe neni tiri kuverengerwa pakati pevapenyu. Vazhinji vakaburukira kwakanyarara, asi isu nhasi tiri kuverengwa pakati pevapenyu. Mbiri ngaipiwe kuna Mwari nemusiki wedu. Mukati menguva dzino ndoda kuti nditore pfungwa dzedu tidzoke mukati meizwi raMwari zvishoma, zvichida pamwe tinganzwa shungu dzaMwari muupenyu hwedu, uye kuti sei Mwari vari kutichengeta, uye Mwari vane shoko ripi nesu mukati menguva dzakadai. Tisati taverenga shoko redu, ndichakumbira kuti tidzore hope tinamate. Tenzi, tinokutendai mangwanani, tinokutendai mukati menguva dzemasikati, tinokutendai mukati menguva dzeusiku, nokuti munoramba muchitonga mukati mendangariro nemukati meupenyu hwedu. Apo takuvhura shoko renyu panguva dzino, tinoshuvira sei kuti imi Mwari mutaure nesu, mutizadze nemweya wenyu mutsvene, tirarame sezvamunoda. Muzita raJesu tinonamata, amen. Toda kudzokera mukati meBhaibheri, shoko raMwari, tiverenge mubhuku raVakorinde vechipiri chapter 12 kubva pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya10. Ndichaverenga pano mukati meizwi raMwari. Bhaibheri rinoti, "And lest I should be exalted above measure by the abundance of the revelations, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me, lest I be exalted above measure. Concerning this thing I pleaded with the Lord 3 times, that it might depart from me. And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Verse 10. "Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distress for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong." Dai Mwari vaiwedzera chikomborero pakuverengwa kweshoko ravo. Ndikuda kuti mukati menguva pfupi inotevera titore zvidzidzo zvishoma kubva pamavhesi mashoma andaverenga ari panapa. Now, kuvaverengi veBhaibheri mucharangarira the most interesting text from the passage that I've read, ivhesi ya9 inobuditsa pfungwa yekuti my grace is sufficient for you. And ndoda kuti vhesi ibva yatipa nhanganyaya yedu. Saka the title of this message is saying sufficient grace. Sufficient grace. Kana unazotadza kubata zvimwe zvese, dhata rikapera or ukakotsira or whatever happens, usakanganwa kuti God's grace is sufficient for you. Nyangwe zviro zvese zvikaita sezvisina kumira zvakanaka, remember that in the midst and the darkest times of COVID ravaging all over the world, flights grounded, medications not working, God's grace is sufficient for you. This is my message to you. And now let's go into the few lessons that we can get from this passage. The first point that I want us to take from this passage is from verse 7. Kana materera zvakanaka mukuverengwa kwataita mukati mevhesi, pari kubuda pfungwa yekuti Paul akanga ari munhu akanga ashandira Mwari kwenguva yakareba, and akanga aoneswa zviro zvisina kuonekwa nevanhu vakawanda, akashandira Mwari nemitoo mizhinji isina kuonekwa nevanhu vakawanda, to such an extent yekuti Paul anoti dai ndaida kuzvikudza nekubosta, I have a reason to boast because I have had an encounter with God. Mwari akandiratidza zvisina kuonekwa nevanhu vakawanda. Saka kana ndingada kutobosta nekushamisira nekudada, ndini ndine simba racho. But Paul says, Mwari vaona the danger iri muhumanity
nekuda kuzvida kwangu vakati handingaregi Pauro akadaro. So what does God do? He sends a messenger. He allows a messenger of Satan to come with a thorn and put it in his flesh. Now let me quickly remind some of us here. Tinoshamisira zvikuru kwazvo nezvatakaona mukati meupenyu. Kuna vanhu vanoshamisira nokuti vane mapurazi akawanda, vamwe vanhu vanoshamisira vakaenda nyika dzisina kusvika, vamwe vanhu vanoshamisira nekubhosta vane zvikoro zvisina vanhu vakawanda, vamwe vanhu vanoshamisira because vane foni zina vanhu vakawanda, vamwe vanhu vanoshamisira because they are so much connected with people that are so respected and well known. Kuna vanhu vanoshamisira nekubhosta nezvinhu zvakawanda muupenyu huno, vamwe vanoshamisira nekubhosta nekuda kwemari dzavainadzo, vamwe vanoshamisira nekuda kwevabereki nemhuri dzavakazvarwa, vamwe vanoshamisira nekuda kwekwavanobva, vamwe vanoshamisira nenzvimbo dzavakasvika dzine mitunhu inotinhira nekushamisira nekutyisa kwazvo. But let me remind you that hapana chinhu chinoshamisira kupfuura kuziva Mwari. If you can boast about knowing God, and Paul had that reason, scriptural reason, to boast, to say, I've been with God. He has given me a mandate, and I've done that. But remember what the Bible is saying. Even when Paul had a reason to boast, he says, God said it's no time to boast. So before I give you my first pointer here, just a reminder, my friend, my dear brother, my dear sister, haikuna kushamisira too much. Haikuna kuzvidza maningi ndava. Chikonzero vane ma-reasons ekushamisira vakadziviswa kushamisira. Paul, he says, for the sake of Christ, God allowed a messenger of Satan to come and give me a thorn in the flesh. And listen to what the Bible is saying here. He says that when this thorn in the flesh was sent to me, I actually remembered I need to call to God. And he says, verse 8 says, he cried to God, not once, not twice, but 3 times he called to God, oh Lord, may you please remove this thorn in the flesh. Because Paul remembered that for the thorn in the flesh, he need to call on God. Kuna vanhu vakawanda vanorasika kwekutizira. Kana zvinhu zvavanetsa, vanotizira vachienda kune dzimwe nzvimbo dzisina simba. Kuna vamwe vanoenda mumapani, vamwe vanoenda kunana papa, vamwe vanovhunzira mune mamwe masimba, vamwe vanomhanya kuma-financial institutions, vamwe vanomhanya kudzidzo dzavo, vamwe vanomhanya kuma-lab, vamwe vanomhanya kwakawanda-wanda. But remember, the Bible is saying that Paul remembered that for the thorn in the flesh to be removed, he need to call upon the Lord. And I want to remind you this time as I'm speaking to you that you need to remember for the thorn in your flesh to be removed, the only place to run to is to God himself. At the cross, there we have our salvation. So the first point that I want us to take here is from verse 9. Verse 9, Paul actually says, and he said to me. Now this is Paul. After he prayed 3 times, he was waiting for an answer. But he says on verse 9, and he said to me. Now the first point that I want us to learn here is that you can still hear the voice of God even when you are in pain. Paul had the pains of the thorn in the flesh. He had a reason to be bewildered in his mind. He had a reason to continue and concentrate on the pain that is in the flesh. But even when he was enduring the pain in the flesh, he could still reckon that God is speaking. When we are in the midst of the perplexities of this world, when COVID is confusing people and causing mental health, and people are depressed and are stressed, they can still hear the still small voice of God. I want to tell you that God is still speaking. Even when the lips cannot find
the scientists cannot foretell the end of the COVID-19, but God is still speaking. You can still hear the voice of God. When Paul was enduring the pain of the thorn, he was scrounging for life and groaning for dear life, but he could still hear. As he was groaning in the pain, he could still detect, this is God speaking. This is why he's saying, and he said to me. Meaning to say that Paul could detect, I've heard other voices, but this voice is not an ordinary voice. So dai Mwari vatibatsira tagona kuti munguva yekunetsa kwezvinhu, kozvinezvi unogona ngokutarisa makore avo chiti afamba, ndichazowanikwa rini. But even when you are stressing about a friend for life and a companion for this life, remember that God can still speak to you. When you are suffering and you don't have food on your table, usatendera dumbu rako kuti rivhare nzeve kuti dzinzwe Mwari vachitaura newe. Even when you are stressing about jobs, all your projects are coming down, the market is not available for you, and things seem to be going down than never before, I want to remind you that you can still hear the voice of God. Even when you don't have the necessities of this life, when your pantry is empty, when your bank is empty, when there is no hope in this life, when all your friends have deserted you, when you are experiencing all the desertions that this world has to offer, I want to tell you that God can still speak to you. God can still come your way because He is still on the throne. He is still on the throne. That's why I'm saying you can still hear the voice of God. Point number one, remember always, you can still hear the voice of God. God is still speaking. Despite your circumstances, despite your background, nyango uchibva kwabhukuru kusingasviki kana bhara nebhasikoro, Mwari havatsvake zvese izvozvo, He can still speak to you. Point number two that I want you to remember, Paul akanga ari munhu aive neukama naMwari. And remember, the reason for his boasting was that he had had so many encounters with God. But remember, even after the mountaintop experience, Paul comes face to face with a thorn in the flesh. So point number two, it's a lie when they tell you that following God, problems will never come. Remember that always. When you are experiencing a lifetime experience with God and the Holy Spirit is hovering in your life and everything seems to be going well, your prayer life is on point and your spirituality is on point, it does not mean that the devil has given up on you. The devil will still pursue you. It was after Paul had a vision with God. God had given Paul the direction of life. But thereafter, a thorn in the flesh comes. So it's a lie. It's a lie. When they tell you that, enda ku church, zvinhu zvinokufambira. Even vari ku church, vari kubayiwa nemunzwa. Ndosaka vachiimba inorema inzira. Ine minzwa kukama unamata. Vanoimba muhondo yedu naSatani. Mwari wangu mundivige muruoko rwenyu. Vakaimba tinorwa hondo naSatani. Tinoirwira kupi? Tinoirwira pana Jesu. Nokuti muvengi haadi anomira naJesu. So it's a lie to say that kana munhu achinamata haabatwi neCovid. Vanokurevera nhema kuti vanonamata havafirwi nevanhu. Inhema kuti vanonamata havashayi mabasa. Inhema kuti vanonamata havafirwi nevana vavo. Inhema kuti vanonamata havashuti chikafu. Inhema kuti vanonamata makuva hakombi zvivanze zvavo.
devil is fighting those who are with God. This is the reason why the boat in which Jesus was sinking when other boats were not sinking. The presence of Jesus in your life, my sister, is the reason why you can be so distressed. Saka chimwe chakurambirwa nevakomana vasingakunyengedzi because una Jesu. Vamwe vakomana havatombodi pana Jesu. Light raJesu rinodzinga vamwe vakomana. Saka don't worry when they run away from you. It's better to have Jesus in your life than to have those rugged people around you and Jesus is scared away. Zvitori nani kuti vasikana vakurambe. Wobva wararama as if uri mukomana asinganyengi. Kunge wakapusa, kunge uri old fashioned. It's okay as long as Jesus with you. Zviri nani. Why is it better? Because verse 9 yet, when you cry, kuti ndibvise munzwa, handibvisi, but my grace is sufficient for you. Saka zviri nani kuti udigide nekutuwina nekuswima uchiita chamunyurududu uina Jesu muupenyu hwako than to be floating above and enjoying without Jesus. So remember, number one, you can still hear the voice of God in this life. Number two, it's a lie when they tell you and whisper to you and text to you and up to you. Vokutuitira vachikutaura kuti kuna Jesu matambudziko goodbye. It's a lie. Let's go to number 3. The reason number 3, or the point number 3 that I want to share with you is that in this life, our suffering cannot outdo the supply of God's grace. Nemamwe mazwi ndiri kuti hakuna kutambura kwatichaita kunosvika kuchi overtake nyasha dzaMwari. In other words, nyangwe tikatambura zvemhando yakaita sei, zvekuti vanhu vanoti Zimbabwe yaparara, vanhu vanoti mhuri yekwamuzira yapera, vanhu vanotaura kuti haasemu iko zvinobuda mustyle. There is never a time that Sam will be out of style beyond the supply of God's grace in his problems. So you may be suffering so many things. You may be going through lots of trouble and people don't like you, people don't understand you, and you seem to be living in your own world. And you may seem to be suffering beyond human comprehension. You try to explain to people, they don't understand you. So even nemukoma wandakasira munina wandakasira handihwisisi hazvanzi yangu chaiyo haindinzwisisi vanhu vekuchechi vandinonamata navo vanoita sevasina basa neni, and your suffering is actually maturing every day. I want to remind you this morning that there is no suffering that will outdo or outclass the supply of God's grace. God has so much stock of his grace sufficient for your problems. There is no suffering that goes beyond the supply of God's grace. This is the reason why I have this conviction that even if people are going to ignore me, and people desert me, and people seem not to care about me, I don't care, as long as I have Jesus in my life. This is the reason why they sing. With Jesus in the vessel, we can smile at the storm. And people should be wondering, why is he growing this big in the midst of all these problems? Because he has remembered that God's grace is sufficient. Let me take a little bit of time here, just a pause, to remind you what is the meaning of sufficiency. What does sufficient mean? We talk about sufficient grace. What is the meaning of sufficient? Sufficient, it means good enough. Not too much, not too little, but good enough. Equal. So what it means is, God has got enough supply of his grace
that is relevant and good enough and matching the current problem. So there is never a time that you are going to go and grab grace and then you put it in the pantry and you reserve it for tomorrow. You can only do that with cooking oil. You can only do that with the mazoe crush that you love so much. You can only do that with the rice and all the foodstuffs that you want. You can actually go and hold man and you put it under your pillow and you reserve it. But you can't do that with God's grace. For God's grace says, I'm going to supply with you enough rice for the day. God says, my grace is like supplying you with cooking oil for the day. So God's grace is sufficient. He's not going to give you too much during COVID. He's not going to give you too little for the COVID. So as we are living in this COVID era, God's grace is sufficient. What it means, hapana kunatira kuchakuchengeta kunopfura nyasha dzamwana. Kune vamwe vari kunatira iko zvino zvokuti anoita sevachatora hapi ine jiki kusanganisa. Hazvishandi, chinoshanda inyasha dzamwana. God's grace is sufficient. My dear brother, let me tell you, the period that we are living in is just something else. People think that they can do stuff to take care of themselves. People have gone, I know of a person who has got sick in Zim, and then they fly to Botswana, and then the next day they wake up, they are in, you call it Rwanda, and then in the evening, they die in Rwanda. You have so much resource, but you can't escape death. God's grace is only sufficient for you. God's grace and nothing else. So this is the reason why the Bible is saying, Paul, I heard your request. Not once, not twice, but 3 times. And I'm saying it's okay. I hear your request. You want a boyfriend? I've heard it. Do you want a job? I've heard your request. You are saying you are sick too much, and now you don't have the supply of medication. I hear you. And you didn't pray for that request once. You prayed for it 3 times. But I'm saying I'm not going to take away the pains in you, but my grace is going to be sufficient for you. So I'm going to make sure that as you continue in your deathbed, as you hear me, God's grace will be sufficient for you. In that deathbed, God is still saying His grace is sufficient for you. Kubva panhoo yekurwara vofira ipapo but nyasha dzamari dziri pakuti vachakutendera kuti uzorore uri mumaoko avo kuti nerimwe zuva pamuko panoutswa vazhinji vakaita kuda kwavo iwe uverengerwe ipapo ndopane nyasha dzamari. Vamwe vakanofira kun'anga, iwe uchafira pamakumbo aJesu. Vamwe vakatadza kuwanikwa, but iwewe mukushaya kwako anokuwana, mukushaya kwako ekuwana, uchawana nyasha dzekupinda denga nyangwe wanga uri single. Pane vamwe vawana nyasha munyika ino yekurarama vaine mudiwa asi voshaya upenyu husingaperi. God's grace is sufficient for you. Let me close with the last lesson that I want to share with you. This is a painful one, but very important. You want to go back to verse 7. God allowed the thorn to come to Paul. But remember, Mwari vanotumira mutumwa wa Satani kuuya nemunzwa nyama. This tells me that God, the point number 4 now, that God is willing to use the devil to accomplish His will in your life. He can allow the devil to visit you. Job akashanirwa na diabolos. Satan angaudza nzida unoita zvese zvaunoda usabata mweya wake. So God was teaching Job a lesson. And in the same way, Paul receives a thorn in the flesh. But who was the person or the messenger who came with this thorn? Saka munzwa uyu wakabatwa nengirozi ya Satan. Actually, to be precise, regain it. Mwari vakatuma mademoni kuti aende kunobaya Paul. And this is the thorn that Paul
is enduring. And ndomunamatukudamatukanapo kuti Mwari pane munzwa uri munyama yangu. Mwari obva vati siya munzwa waiswa nemadhimoni iwoyo. But zvandichaita inini ndichatendera kuti zvirambe zviripo, asi my grace will be sufficient for you. So in other words, God can allow us to go through pains in this life. But who knows that God is dealing with our future? God is dealing with the problems that are going to meet us in the future. So in other words, vana vaMwari, ndangachida kuti tirangaridzane kuziva kuti muvengi anogona kushandiswa. Actually, zvinodudza zvakare neimwe nzira kuti God does not have a problem in using a crooked stick to draw a straight line. Samwari anogona kushandisa munhu akaipa kuti aite chinhu chakanaka. He doesn't have a problem with that because the stick has nothing to do with the line. The line is going to accomplish what God wants. Saka zvinogona kuitika kuti Mwari anogona kutumira even vanhu vanorarama upenyu hwakaipa asi vachikuudzira chimwe chidzidzo chinokupa upenyu husingaperi. So dai Mwari vakatibatsira muurema hwedu neutera hwedu tagona kurangarira kuti Mwari vane hanya nesu. I'm tempted before I sit down here to share with you another lesson. Let me share with you. I told you 4 is the last one, but let me give you 5. Let me give you 5. The other lesson that you want to pick from here is that God, when He listens to our prayer, He doesn't answer them according to our answer sheet. God answers our prayer according to the marking sheet in heaven. So you pray, God does not grant you as you requested. God will take your prayer, He puts your prayer on the template of the answer sheet in heaven, and He will check your request. Obaona kuti no, mfana kukumbira amiss. So you are not given the request because you have asked outside the will of God. So when we pray, our prayers are not answered according to our will, but to the will of God. So Paul aida kuti munzwa ubviswe, but Mwari vakati answer sheet yekudenga iri kuti munzwa ucharamba uripo. Asi zvatingatongoita nekuti ione ukama nesu, tichawedzera nyasha pamusoro pako, so that you will survive the pain of this thorn. So my dear brother, my dear sister, let me remind you, we are living in unprecedented times. Mazuva turikurarama haana akambosvika, haana akaona, hapana anogona kuatsanangura. The leaders of this world, they are now confused. They don't know what to do next. When they are dealing with COVID, they have cyclones to deal with. When they are dealing with cyclones, they have the weather to deal with. Now, this is the time for those who are called by His name to wake up from the spiritual slumber and look up to the mountains, for our redemption draweth nigh. And as we are going through all these things, I want to remind you, you may forget all the other things that we'll have said, but remember that God's grace is sufficient for you. There is never a time that we are going to have problems and God is not available to meet us at our different points of need. I don't know what you are going through. Some of you have not experienced any death of COVID. Some of you have not experienced any pains from COVID. Some of you don't even know what hunger means in your life. Some of you don't know what it means not to lose love. Some of you don't even know or understand what it means when people talking about unemployment. All things are going on, but let me remind you, one day a thorn in the flesh is coming. But when it comes, remember, His grace is sufficient for you. There are some of us, but not in munzwa wangu hausi wani. Ndine minzwa iri mutsoka, imwe iri musoro, imwe iri mudumbu, imwe iri kumusana, ndiri kutsva mativi ose. When you have all these pains around you, remember His grace is sufficient for you. Don't ever forget that God has said, I hear that you want this thorn out of your flesh, but my grace
is sufficient for you. Dai Mwari vakatikomborera, vatiitira zvinoitirwa vanoda Mwari nekurangarira kuti his grace, nyasha dzaMwari dzakatiringana nekusingaperi. Amen.